vakagarika zvavo mudzimba umu. Ndinongoti mberere nenyika, vamwe vakagarika zvavo mudzimba umu. Sango rinopawa netawadzungaira, sango rinopawa netawadzungaira. Nesango, nesango, nesango. Hanzi sango rinopa waneta wadzungaira. Tinongoti mberere nenyika. We are busy moving up and down, looking for greener pastures. Yet vamwe vakagarika zvavo mudzimba umu. Mushure mekushayikwa kwemabasa, no jobs available for people. The only source of income that Zimbabweans have is to vending, kutengesa muma streets. That's the only way they can survive. Right now, ZANU-PF is saying no to vending. Varikumboda kuti murarame sei? Varikumboda kuti murarame sei? ZANU-PF yacho, the ZANU-PF that you love so much, the ZANU-PF that you support so much, is doing this to you. It's high time as Zimbabweans, we wake up and smell the coffee. Greetings, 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 good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kuti ite sei inge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, ndoda ngokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right guys, sometimes I have failed to understand unhu weZANU-PF. Sometimes I really don't get unhu wemasupporters eZANU-PF. Ameno, maybe the saying yekuti hanzi kwadzinorohwa matumbu ndokwadzinomhanyira, it's true. Because if ZANU-PF truly cares about its own people, they would understand the situation that is in Zimbabwe right now. We don't have jobs. The factories are closing, companies are closing, they are moving out of Zimbabwe. The only way for us, the people of Zimbabwe, to survive is through trading, buying and selling. Then votaura kuti what you are doing is not right. You must stop selling mabhero ari kukupai mari. And then panopera mwedzi, panopera gore, panosvika ma-elections, they come back to you again. Vomba vakuudza kuti come and vote for us. And we are that foolish, that stupid again to go and say pamberi neZANU-PF. I really don't know kuti what's going on with us, the Zimbabwean people. How did we get here? Tasvika apa sei? Varuda kuti murarame nei? Varuda kuti murarame nei? ZANU-PF supporters, you are here. I know you are watching this platform. Let me know. Varuda kuti murarame nei? Kana vachikurambidzai kutengesa, kana vachikurambidzai kuita mahwindi for ED, vendors for ED, maakurambidzwa zvese izvozvo. Varikuda kuti murarame nei? Mawanaya. Ndonyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje, and that's the $1,000,000 question I'm asking to people right now. Kuti varikuda kuti murarame nei? If you can answer me that question, I'm happy. I'm happy.
inini ndakambotaura kuti inini handina bato randakarerekera. I stand with the people, I bring the news sezvadziri muzvionera mega, but pamwe pacho panomboda kuti vanhu timbokweshana timboonesana, timbovhurana, so that we see what is really going on. Ndisati ndakuplayerai the video raDaniel Garwe achitaura iye kuti hatichada zvese izvozvo, the government has banned everything. Ma1 chaiyo pakaipa. Ndoda kuti ndikuudze kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, get in touch with me. My number is on the screen. If you have any business that you want me to advertise for you, if you have any stories, any contributions that you would like me, that you'd like to share with me so that we can develop the platform, please go ahead and get in touch with me. My number is on the screen. And guys, last week I wasn't available. I was busy running up and down trying to set up a few things, putting things in place. So tonight, as you know, the channel Kukura Kwayo, the content must also grow, and we need to start engaging with the real political players, with the real people, varidzi venyaya anditika. So tonight I'm hosting a very special guest. Kune vakaona the clip rakaita repoint of order last week, never seen. I'm uploading the video after this live stream so that you can see it again. And Honorable Daniel Molokele ndo watinge tinavo tonight. And inside the storm, 666 division, parliament disorder will be explained tonight na 8 p.m. Turamunyasonzwisisa kuti CCC iri kumunyasofamba sei, zvakamira sei, chichiri kuitika ku CCC ikoko anditika. And then the disorder ye point of order yaiitwa ku parliament, zvakamira sei, zviri kufamba sei. So chaos in parliament, confusion in the CCC. Join Honorable Daniel Molokele as we break down the events shaking Zimbabwe's opposition party. What's causing the disunity? Who is really in control? Ndiani ari kumbotungamirira CCC zvamanje anditika. Join the live discussion on X that will be happening on our Twitter handle on X anditika space na 8 o'clock. 8 o'clock zichikwana and tichange tine discussion. Kana uchida kucontribute, uchida kutaura anything ipapo, you are free to come anditika. Recently, I know some of you guys, you don't have Twitter handles. We are going to live stream the same conversation at the same time anditika. So 8 o'clock tinenge tiri panapa live with Honorable Daniel Molokele. Timbozvinzwa kuti ku CCC ikoko, what is really going on? Zvakambomira sei anditika. So make sure you make a date with us panguva iyoyo anditika. Let me jump into the clip. Tinzwe kuti vagarwe vari kuti chii. After that we have a call, ndombofonerawo a guest, tombokurukura kuti munozvionawo sei, vari kumunyasoda kuti ZANU-PF irarame sei, vanhu vararame sei, chii chiri kumunyasoitika anditika. Regai tinzwe apo kuti zvakamira. Operation of street vending and night vending has further destroyed the existence of formal businesses in our city. Businesses who have remained loyal to local authorities in terms of paying of rates and taxes. Night vending has also brought with it illicit drug and substance deals, which is a threat to our health, a threat to the economy generally, and a serious threat to national security. As a city, we must sit down and see how best we can deal with these issues. Let me take this opportunity, however, to advise that the government has banned the importation and selling of second-hand clothing, and consequently, street and night vending activities are equally banned. Let me repeat. Government has banned the importation of second-hand clothing. Hurumende yamisa kutengeswa
kwemabhero nekupinzwa kwemabhero. But according to my understanding, I believe kuti kubva kudhara mabhero anga ari legal kupinda, aisabvumirwa, but aingopinda nenyaya yecorruption. Handizive hangu on that one, I stand corrected. Kana pana anoziva, let me know comment section kuti zvaimbonyatsofamba sei. Handitika, but hanzi utsvina huri kunyanya huri kukonzeresa futi kuti vane mabhizimusi ari kubhadhara tax vashaye mari. 27 second envelope. The government has also banned street vending in Netflix. Please take note, you are the city fathers. City of Harare is therefore directed to work with the law enforcement authorities in ensuring that there is no further street and night vending from now going forward. The time to act is now, not later. Let's clean our society now. We don't want smoke to be always ahead of us. I know Mutare City Council has already started cleaning the streets. We don't need to harass anybody. We can start by engaging the associations that deal with the vendors. The ministry responsible for SMEs. Let's engage all stakeholders and share with them the new direction that we are taking. We have to be tough in how we are going to deal with this. Let's not be tough by beating people. Let's not be tough by harassing elderly people. Let's do it in a humane manner. We have to educate them first. This is what government has done. We are giving you whatever period we give them, because long as it does not exceed the month, so that they can prepare and reorganize themselves to move away from the streets. I was telling the mayor in the briefing that you cannot now walk in the sanitary lanes in the city of Harare. You will be deceived by many people. You will be deceived by French. It can't work. We cannot continue to allow that to happen. We must make hard decisions. It's better to be loved, to be hated for right reasons, than to be loved for wrong reasons. Right now, the separation of street vendors. Right, mazvinzwira mashoko ari kutaurwa navagarwe, and it's better to be hated for right reasons than to be loved for wrong reasons. I don't know kuti what's your take on that one. Handitika kuti muri kuzvionawo sei. Hanzi ruzhinji rweZimbabwe tinorarama nekutengesa, kutenga nekutengesa, ende ichocho hakusi kunyepa, kutaura chokwadi. Kutaura chokwadi. That's the message coming in from Gamu. Thank you for watching. Mukoma Shingai. Thank you for watching. Tandi. Thank you for watching, and everyone who's contributing. Thank you very much for watching. So let me just call Ndara wangu Wovet Timonzwa kuti mamoves akadai so aya. Chinenge chidambonzi chinyatsoitika chaizvo zvinenge zvakambonyatso sei. Tinyasozvinzwisisa kuti bho here zviri kuitika. Yes, mamuka sei baba? Tamuka mamu wavo. Ndangoti ndingokunetsa iwo kakwekanguva kadiki diki timbokurukura. Zvanzi vanhu havachabvumirwa kutengesera muguta reHarare mbatya, second hand clothing, they are not allowed. Mabhero ayayi. Inini, my question is, muZimbabwe we don't have mabasa. MuZimbabwe we don't have companies mazhinji ekuti they can accommodate all of us. In Zimbabwe, even the graduates, they are failing to find a decent job, and they end up selling goods in the streets. Even cell phones, even clothes, even groceries, graduates are doing that. Now ZANU-PF is coming to say we are banning that. We want to keep the city clean. Vari kumboda kuti vanhu vararame sei kana vachidaro? That's my main question today.
Ndakazvitaura kare kuti ZANU-PF yaperera nemazano. Mazano apera, basket ravo rapera empty. Haungati uri nyika yakamira semamiriro akaita Zimbabwe, wotora danho rekuti vanhu handichada kuti vararame, vaite sei? Ndakataura kuti ZANU-PF icult inorarama neropa. Vauraya vamwe vakuona kuti iye zvino takuda kuuraya vakawanda nenguva imwe chete. Kana uchibvisa vanhu kuti vararame vawane chekudya, hauna social welfare scheme. Iwe wacho minista wacho ari kutaura uyu, mai vake nevana vake, they are three minister, nhasi vari papi. Ukaenda kumusha kwake unowana vana vamukoma vake vari kutambuka. Yes. Ari kuona shamari dzake dzaakadzidza nadzo, shamari dzake dzaanofamba nadzo dzichitambura, achivaona vachiuya kuzokumbira kwaari. Ndozvaanofarira izvozvo, kuti anoramba achikumbirwa, oramba achishambadza kuti ndiri kusapota nhingi nanhingi. Izvi zvekuti hakusina munhu anoodha second hand clothing, ivo vachiunza mabhero ekunokampenisa nawo masecond hand iwa. Asi woti vanhu ngavarege kutengesa izvozvo. Haungaputse imba usati wavaka imwe. Havangabvisi ma-street vasina alternative. Cleaning cities, kuti maguta vanoda kuti aite clean. Tsvina iripo, haisi nyaya yekuti vanhu vanotengesa. Tsvina yakazara mumadhorobha umu inyaya yekuti kanzuru haikwanise kubvisa marara. Ndo chinhu chekutanga. Chechipiri, kuti vanhu vazare mastreet, vari kuramba kuitwa mambavha. Saka vakazara mastreet, havadi kuti vajoine mbavha. Yes. Vatange kuurayana mumastreet. Saka vanoti rega tizviraramise isu. Ndanzwa pari kutaura kuti musanetsa vanhu, musazodai pavanhu. Ndifunga kuti zvinovatsera izvozvo. Ndifunga because uchitiwe musashungurudza vanhu, unovabvisa sei straight, uchinovaisa kupi? Unovaisa kupi wacho? Unovabvisa sei? Hakuna mubereki angabvuma kusiya mwana wake achifa nenzara akamutarisa. Iye ane alternative yekuti anogona kuraramisa mwana iyeye. Woti ndichanokurukura naye, tichibva pano kuti vana vako vafe. So hakuna movement
ichaitiwa isina ropa mukati. Vachamanikidza vanhu kuti vabve, because vanhu havazobvuma manegotiations acho iwapo. So kuti vavabvise kunozoshandiswa chisimba, excuse, vachatamba video ake kakaka agarwa kuti no takamboedza kutaura navo vakaramba, because he says we shall take harsh decisions. You are better off hated for the good than to be loved for the wrong. Statement ya minister chaiyo notaura zvakadaro. Yeah. That is nonsense. Absolute nonsense. Wagara unovenga vanhu iwe, saka chaunoda kuti uvavengere iwe, vakuvengere iwewe chii? Makambani akavharwa haana kuvharwa nekuti kuna mari kuZimbabwe. Akavharwa nekuti kune umbavha. Saka makambani akavharwa. Vanhu vaifanira kushanda pamakambani iwawo ndivo vari kutsvaga tumari twavo kuti iwe kana ndiwe Garwe kana kuti ndiwani wadii kuti uite alternative, kuti aiwa taona kuti mazara mudhorobha, takuda kukuitirai macooperative kuti munotengesera panzvimbo yakati kana yakati. Because kambani yavaishanda ndivo vakaivhara futi neumbavha. Vanhu vaishanda ipapo vakuti aiwa isu hatide kusocial welfare yenyu, because hamuna, takuda kuzoshandira kuti tiraramise. Umwe anotengesa banana wonotenga tomato, umwe anotengesa tomato wonotenga onion, umwe anotengesa onion wonotenga kahembe, umwe wotengesa kahembe wonotenga hupfu. It's a chain yokuti munhu wese anoda kurarama. Ini kana nichitengesa matomasi handina shuga, umwe haana tomato asi ane shuga, ndichatengesa tomato ndonotenga shuga, iye wotengesa shuga wozotenga tomato kwandiri. Imi hurumende yacho munotadza kuti mubetsere vanhu, kana harava chaiyo vanhu vakakura vaya vulnerable, hamuna plan, hamuna chamunovapa. Dzimwe nyika dzine social scheme inobetsera vanhu vanotambura. Kuchipatara hakuna mishonga, mapirisi haasi kuoneka. Iye zvino tiri kuona apa vanhu vari kumhanya kunotsvaga chaiyo chama-HIV, anonzi ma-ARV kuSouth Africa. Ndipo pavoti ngavarege kuimpota ma-second hand kana kutengesa ma-second hand. Uchishaya ARV inopiwa mahara ne-USAID, kwenyu haipo, nekuti yamaipiwa maba mapedza muchinoitengesera vamwe vanhu nedzimwe nyika, muchipiwa mahara. What a shame, what a shame. ARV USAID inopa nyika dzese dzemuAfrica mahara,
asi vanhu venyu vari kumhanya kunotsvaga iyoyo kuSouth Africa, womuvharira kuti atenge uku ari kunomhanya kuSouth Africa kunotsvaga ARV inoda chikafu. Womutorera chikafu ichocho, womunyima ARV yacho iyoyo. Mangwana zvitunha 100 pazuva. Kuromba kwakaita sei ikoko? Yeah. Kuromba kwakaita seiko? Hakuna kumwe kunonzi kuuraya vanhu in mass kunodarika ipapo zvaitwa naGaru izvi. Vanhu vachafa, muchanhonga zvitunha mumastreet. Mazuva ese munenge muchinhonga zvitunha. Mozodini? Zvitunha zvacho ndozvanoda kunoshandisa maelection a2028. Hazvishandi izvi. Ngavarege kunetsa vanhu. Ngavauye neplan. Vanhu vonoita makorokodza, vonovasunga voisa maChina vokorokodza. Vouya kumastreet vakuvabvisa futi. Voenda kumatsimbi vonosungwa. Saka vanhu veZimbabwe vanorara sei? Muda kuti vaitwe sei? Inosara nani Zimbabwe yacho? Yeah. Nyika dzese ukaenda uchaona maZimbabweans vachitengesa kwese kwaunoenda pasi rino, Britain, kuAmerica, kuBotswana, kuSouth Africa, kuZambia, kuKenya, kuTanzania, vari kuedza kurarama. Makaita sei? Yeah. Muri vanhu rudzi. Instead ukuthi muuye nemaprograms ekudetsera vanhu. Mapurazi munovaputsira dzimba. Moti apa takuda maChina akuda kutsvaga zvichero. Munovabvisa movakaita murodhi. Vouya kutown kuti pamwe tingararama, vomabvisa movapisira zvinhu zvavo. Ihurumende ipi? ZANU-PF ngaife. Yaneta ngaife. Ngavarege kuuraya vanhu. Kana iyo yekuti ZANU-PF nderopa, zvichireva kuti munongouraya kana ruswava. Mwari ngaapindire. ZANU-PF ngaife. Saka tichiramba kuti aiwa ZANU-PF yapererwa pasina zvainoita. The next thing vachakuudzai kuti hatichada vanhu vanoroorana. Vanhu vari kutambura. Ukaenda mustreet yemuHarare, vamwe vanhu vanotadza kudzokera kudzimba, vachirara imomo mumastreet vachiedza kuti pamwe ndingawana chekudya mangwana nevana. Yes. Baba vari uko, mai vari uko, havachaonana, havasweri vese, havarari vese. Muda kuti vaite sei kana muZimbabwe? Garwe ngaanofunga. Zita rekuti Garwe ndofunga ringe something. Pane zvari. Because president wacho iGarwe, minister wacho iGarwe, vakuda kudya vana. Inini kuona kwangu tiri kuenda kumaelection 2028. Vakuda kuti vatange kushungurudza vanhu. Vanhu vozovhota vakanzi takupai kadi kuti unowana chikafu. Kadi iri raratidza kuti wakavhotera kupi.
Saka tikupe chikafu. Munhu wese anonovhotera ZANU-PF tine ma5 kg yehufu, tine ma10 kg yehufu nemasoya pieces. Saka kana usina kuvhotera ZANU-PF hauchiwani ichocho. Kana usingaendi kumarali eZANU-PF hauchiwani. Toda vanhu vese vauye kuzopiwa izvozvo. Mavhenda kana akaramba ariko havatengeki because anenge achizvihasila hake achitsvaga zvokudya. So kuti timuite munhu wedu, let's create poverty. Create a poverty to the extent that these people begin to worship us. We start now 2025, 2026. Toona kuti iri kushanda here program. 2027 totanga kuvapa chekudya kuti haiwa hakuna munhu achafa nenzara. Uyai mupiwe izvi, maona ZANU-PF ndo zvari kuitira zvinhu zvakaoma, hakuna opposition iri kupai chekudya ndizvo. Vanhu vanovhota nedumbu, havavhoti neconscious. Ndo zvavari kuitira izvi. So dei zvaichibvira vanhu veZimbabwe ngavarambe kubva kumastreet acho iwawo. Ngavarambe. Kana iri riot, raibve yaita riot ipapo, vanhu veZimbabwe vosimuka vese kuti enough is enough. Kana muchiuraya uyai nemagredha mutitswanya tese. Zimbabwe yese. Because hakuna munhu asiri vhenda kuZimbabwe, hakuna. Kubva maticha, mapurisa, masoja, mavhenda. Ukaenda kudzimba dzemapurisa uende kudzimba dzemasoja, uchaona vakadzi vacho vese vakazara murodhi vachitengesa. Movhuma zvinhu zvakadaro. Mukadzi wagare kumba, haendesi vana kuchikoro, anomuka 5:05 kana kuti kuma 04 achimhanyira kumbare kuti anohodha atengese vana. Uri musoja wakapfeka uniform, wonodzinga munhu, wonorova vanhu ikoko kuti sei vachitengesa mustreet. Unenge uri musoja wekupiko iwe? Iwe mupurisa, whether uri mupurisa wemunicipality, uri mupurisa weZRP, mukadzi wako ari kumastreet, vana vako vanokurira mastreet. Chauri kudya kumba chiri kubva kumastreet nekuti muhoro wako haukwani. Muhoro wako haukwani kuti unotenge hupu iwe kubva pa1 kusvika pa30. Hazviiti, hauna mari yacho iyoyo. Wozounzwa naminista manje, minista uyo kutaura kuti haiwa zvisandikiri. Zvisandikiri. Bvisa mai vako kustraight. Inge uri munhu wakaitwa sei? Uri musoja wakaita. Saka inini ndikurudzira vanhu veZimbabwe kuti ngavapinde kumastreet. This is time. Ngavaende kumastreet. Kuti kufa ndekupi? Tarisai Angola. Kuti uri kuita sei? Kuzvirwira. Chamukai vanhu veZimbabwe, mukai. It's high time now kuti munhu wese wekuZimbabwe ngaanopinda kustreet. Murambe izvozvo. Mukangovhuma muchafa nevana. Vana vavo vachingopiwa gold mahara, imi muchitambura. Ndai kumastreet. Go to the streets, everybody. Rambai. Kana kuri kufa ndekupi, unoda kuti muurayiwe nenzara, imi mune maoko nemakumbo.
Ndai munourova vanhu kupinda mastreet. Isu takawana 2000 50,000 yemaveterani yaya takanorara kunhingi kustate house tikati midhudhudhu yacho zvese uyai kwanje tiri panapa tife kana tisina kuipiwa tikaiwana. MuZimbabwe yese simukai, hazvina basa kuti uri kumaruva here kana kuti uri mutaundi here kana kuti uri kupi, simukai. This is high time. Mugabe akakutaura kuti nhane utsinye achimuchafa nese ngaakuuraye munangagwa wacho, kana achida kuuraya ngakuuraye. High time now. VeZimbabwe ngavasimuke. Ndiwo maonero angu inini DJ Gordon kuti this program ndeyema-election, kuda kuita vanhu muhomwe mese munenge muchinonyoreswa mazita kuti uyai nhasi tinokupai Nqoloi, nhasi tinokupai ichakati. So munyorwa mazita, mutaurirwa kuti apa kune nhingi apa, muriona pawanyora apa kanenge mashini kanoona kuti uchavhota sei. So we can't continue doing that. Simukai, vanhu vekuAngola vane ropa rakaita semi. So simukai, this is high time we fight for our freedom. Ndatenda. Aiwa, nokutenda zvikuru. Thank you very much for that. Let me see. Yeah, I've got Mkoma G. He is the one who was trying to call me. Let me see if I can connect to him here. Let me see. Mkoma G. Yeah, I think let me edit. You can drop Baba Kanamchida if you have something to do. You can drop and listen maybe offline. But if you want to engage the Mkoma G also here, you can do that. Mkoma G, how are you? Hi, DJ Holly. Lukona Magarwe is behaving like a madman. We have an informal economy, which the government noted as informal. They noted that employment rate yanga iri very high in their favor. Vachiti ivo vanhu vakawanda vari ku informal sector. Tikati susu informal sector yakamira sei, ngatitarisei nyika yedu yese, because mapolicy nelaw zvinofanirwa kunge zvisinga fluctuate, kuti zvapane uyu tochinja, zvapane uyu tochinja, zvapane uyu tochinja. Remember kuti tiri kuenda towards 2028. Yes. Saka towards 2028 vari kuda kubvisa mavoters kubva mudhorobha asavhotere opposition. That is their aim. Saka vanoda ivo kuti vanhu vaende kumusha. Mukaenda growth point, zvavari kuita maHarare vanofanirwa kuzviita kuma growth point ose. Ndo kuti titisu policy yavo haisi discriminatory. Ukaenda pamagunje growth point, ukaenda kwaMurehwa growth point, ukaenda kwaBhora, ukaenda kwese kune growth point, vanhu vari kutengesa matomatisi, mbatatisi, mavheji, zvese panze. Ndiyo inonzi informal trading. Ukauyawo muHarare uchaona zvakangodaro. Ndiyo inonzi informal trading. Hurumende ine vanhu pahana pavo inotora mari yogadzira nzvimbo
izvi zviri kuitika zviri kuratidza kuti vana vezimbabwe tashupika. Vana vezimbabwe hatina chekuita, hatisisina kwekuenda, hatina kwekuchemera. Ndosaka uchiona panze pekuti vanhu vabe, vanhu vari kushanda nemaoko avo. But you know very well kuti chihurumende ichi chagara chakangoti chinongune mwoyo wakati kwindi, mwoyo weutsinye. Uchaona kuti vanoita murambatsvina, vagoita murambatsvina, vagoita murambatsvina. Vanhu havasi kuba, vanhu vari kutengesa matomatisi, vanhu havasi kuba, vanhu vari kunohodha hembe kuMozambique, vari kunohodha hembe kuTanzania, votengesa. Nekuti kotoni iri kubiwa, mafamazi hatisi kukwanisa, hapasina zviriko zvaitika ukadoma kuti munoenda munoona zvinhu zvichimiliwa, hembe dzogadzirwa. Hazvichagadzirwi zvinhu muZimbabwe, tiri net importer. Pasi kutomboenda futi kunonetsana neReserve Bank kuti tiroda kunoimpota hembe kuTanzania kana kuti kwakati. Vanhu vari kutsvaga mari yavo vega, vari kuita kunonga svosve nemuromo. Movabvisira zvinhu zvavo, garwe ongouya usiku nekaka kachidhoinga aka kanonzi mafume. Vongotaura vasina kubvunza vanhu. Kutonga nyika unobvunza vanhu. Kutonga nyika unoenda kwawakapuwa masimba. Hakuna hurumende inozvimirira varume vari muparliament vanozvimirira kana kuti varume vari mucabinet vanozvimirira. Vafanira kunobvunza vanhu, vogara pasi nevanhu voti nhai vanhu toita sei, todini, todzi okay fine, toda kukubvisai apa, tonokuisai apa, ngatikubvisei after 3 months, after 4 months, after 5 months. Vopa vanhu notice, nekuti vanhu ava vakashandisa mari. Havasi kuba sana Chivhayo kana kuti Tagurei, havana kuba mari. So ndo pane dambudziko neni chete ipapo nenyaya yechihurumende ichochi. Yes, vanoda kuchenesa Harare, asi kune nzira dzinocheneswa Harare dzekuti tinotanga tagadzirira vanhu pekuenda, tovati huyai apa seHarare. Chabva ipapo, kwete kuti tinomirira isu kuti Mbare Musika itange yapiswa tozotanga kugadzira takati tenda ngatiipei nhingi, tenda ngatiipei nhingi. Itenda dzavari kupanana dziya idzi kuti vaite mari, hapana chimwe chinhu, kuba koga koga. Kuba hole, kuba. Unoziva chihurumende chine utsinye, chihurumende chine mwoyo waSatani ndichochi. Vanda kuti vanhu vaite sei, kana ndiwo ndiudzewo kuti vanda kuti vanhu vaite sei. Tese tiende kuSouth Africa, tese tiende kuEngland, tese tiende kuAmerica, tese tiende kuAustralia, tese tiende kuNew Zealand, kana tese tiende kuCanada kana China kana UAE. Vanoda kuti vanhu vaite sei chaizvo chaizvo. Mukatiudza imi kuti dai maita so, hurumende inofanirwa kuuya nesolution yevanhu vayo, kuti unoziva kuti toda kustopa zvino izvi, asi zvatiri kustopa tiri kukupai mwedzi yakati kuti mugadzirire. Oita kusevhai, muri kustopa. Hurumende ndo yakakonzera mvenge mupopoto, mhirizhonga nemheremhere yaiinayo. Ndivo vega vakakonzera izvozvi. Chete ngoti hurumende yechimbavha ndo dambudziko ratinaro rekuti havanyari, havana nyadzi, havana ganda. Unoziva kuti vanhu vakawanda vakafa. Kune chembere dzaunoona, ndo zhinji vanhu vakadaro vaunoona mumadhorobha vachitengesa tunhu. Vakasirwa chain yevana nevana vavo vakafa. Vakasirwa chain yevana nevana vakaenda kunze kwenyika kwavasiri kuwana mabasa. Endi vanhu ivavo vari kutraya kuti vararamise vanhu nemhuri dzavakasirwa pasina ukopo-kopo, pasina kuba. Moti imimi mabhana, muri kurevei chaizvo? Muri kurevei exactly? Unoziva ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanyisisa nekuti ini kwandiri kuno kuUK ndinowana tunhu twese ende zvinhu zvese hurumende yakanyatsozviita, mabasa aripo. Ivo ndo vakati taita informalize economy. Economy vakaiita kuti iite zvairi. Vanotonyora mumabhuku avo nemustatistics nemafiga avo kuti takaita informalize. Hurumende inofanirwa kuformalize. Ende kuformalize kunotora nguva, kutore overnight, nekuti ndo vakazviitisa. Kana maformalize, maziya kuti vanhu vakuenda kumabasa. Unoziva kudhara vanhu vaenda kuindustry votonomira pagedhi, votorwa vonzi iwe newe wapinda basa.
vanhu vouya futi kuindastry vosvikonzi iwe newe vopinda basa. Taizviziva zvichiitika kare. Dai zviri izvo zvaakuitika iye zvino kana ivo vachiti World Bank nesu neIMF yati iyo ikonomi yedu iri kukura by 6%. Ikonomi ikakura, unoziva chimudhara chinonzi muturisi ichi chinotaura masurplus asipo. Iwe ukaita profit mukambani mako, ndo surplus kuhurumende. Ukaita profit mukambani mako, profit iya unoitora wopa vashandi, mosheya nevashandi kana kuti mokudza kambani. Hurumende kana yaita surplus inofanirwa kuti ikwanise kuvakira vanhu vese, itsvaire marara ese, nekuti kutsvaira marara hakunetsi. Hakunetsi, kunoda vanhu vanoemployiwa. Mukaemploya ivavo vese vari kutengesa mumaningi mumastreets iwo, vaemploye muone, vapinze mabasa muti ngatitsvairei apa, vanobuda chop chop. Mabasa kana angoitika chete vanhu vanobuda mustreet vega, they do dhoga. Hamutombodi kuvatandanisa, munongoda kuti muvagadzirire nyika, muvagadzirira ikonomi. Mukavagadzirira ikonomi inofamba, vanobuda vese, vanhu vanobuda, because unoti uyo apinzwa basa apa, uyo apinzwa basa apa, uyo apinzwa basa apa. Uyo mucherechedzo nemufananidzo weikonomi yakadambuka dambuka, zvinhu zvakaparara. Mucherechedzo yekubirwa kwatiri kuitwa mari yedu. Wakamboona iwewe kuti munhu anopa vanhu mota kubva January kusvika December hapana chaari kumanufacture? Hapana chaari kumanufacture. Wicknell anopa vanhu mota kubva January kusvika December. Ukadziverenga unoona kuti murume uyu apa madonations nevanhu vakapare atosvika iwe kana 200 million or so. Mari yacho ari kuiwanawo, kufunga kwako iwe mari yacho ari kuiwanawo. Tenderpreneur, rega ndikutaurire zvakaitika kudema, kana muchiziva inonzi iyo dema power or diesel power plant. Unoiziva here? Yes, I know. Right. Pakanzipo magetsi ashaika, zvikanzi regerai tiite diesel power plant. Tanzi tiite diesel power plant, ndobva pafulaitwa tenda. Matenda aisiitika ipapo. Paita tenda iyeyo, pane kambani inonzi RP ndobva yahwina tenda. Maybe ndakanganwa zita ravo, musazoti aiwa mukoma G vakanyepa paya vakataura kambani isipo. Ngatingoiti kambani ndobva yahwina tenda. Saka patenda paya panoti awina, koya uya number 2, koya uya number 3, handiti koya uya number 4, maybe number 5, koya kwekupedzisira. Kambani yahwina tenda iya yaendeswa kupresident and cabinet kuti inotariswa. Ndobva kupresident and cabinet zvikanzi no, kambani yahwina iyi isecurity risk. Saka zvairi security risk hatichaipe tenda iyoyo. Tenda iyoyo zvikanzi ndeupi? Pane number 2, pane number 3, pane number 4, pane number 5. Zvikanzi vese ava vana basi, maybe security risk, I don't know. Ndobva vanotora Sakunda isina kumbobhidha, isina kumbokwikwidza mutenda imomo. Sakunda iyaiya ndobva yabatanidzwa nemukwasha waGrace Mugabe. Mukwasha waGrace Mugabe ndinoreva mukoma waSimba Chikore, that time then, asati aramba nawo nani napona. Ndobva kambani iyaiya Sakunda isina kuenda kutenda, ndobva yapuhwa tenda iya yakawinwa nevavo. Avo vanzi security risk, venumber 2 vanzi hameno kuti vanzichi vaya number 2 vakanga vari panumber 2 patenda iyi. Ndomva vatorwa naSakunda. Sakunda ndomva yavati imimi chitigadzirira ichi demadiesel power plant. Ndara pakadyiwa mari I think inosvika kuma 360 million. Tiri kutaura mamiliyoni, hatisi kutaura. Imagine kuti mari iyoyo ingatadze here kuvaka panotengesera vanhu pamakoni, nekuti iyo iri kunzi dema diesel power plant. Mari yakadaro ingatadze here kuvaka panotengesera vanhu pamakoni panotyisa. Ndakateerera nhasi ndichinzi inini mabest malls of Africa. Mabest mall, mashopping mall muAfrica. Shamari unonzwa kudada, unonzwa unge uchajamba uchinzwa number chi South Africa, number chi South Africa. Ndikati inongo South Africa. Hapana Zimbabwe. Cape Town, unonzwa Cape Town, ndonzwa 4 ways, indogara kuUK nemuZimbabwe. Handizii places in South Africa, but andanzwa muSouth Africa anenge 5 malls.
kwazouya imwe yekumorocco, kwazouya imwe yekuegypt, kwauya imwe yekukenya, zvichidaro zvakadaro. Isu tinogona kuvaka mamalls akadaro kana akadarika ipapo dai taishandisa mari yedu yatinowana kuzvirimwa zvicherwa nemanufacturing, dai taishandisa nemutoo wakanaka. Nekuti ukatarisa Trabablas yakavakwa, Trabablas ndinoda kutarisa, ndiri kutaurirei kuti hurumende inayo mari yekuti inogona kuitira vanhu zvakanaka. Inogona kuita marengi, tikapedza zvemushikashika nemateksi, tikazvipedza nemateksi, ndiri kureva kombi, tinogona kuvakirwa zvakanaka nehurumende pasina munhu ari kumbokukwidza. Tinogona kuvakirwa nzira dzakanaka dzekuti hautombofe wakanzwa kuti kuSeke Road kwaita accident. Nzira iya yakavakwa nemachinese, yakavakwa nemachinese makore afamba. Ndofunga pane about 25 years or 30 nzira iya yavakwa, haisati kana yambobatwa. But that is the trunk road, iroad inomaintainwa nekuchengetedzwa nehurumende, haisi road yecouncil yekuti tingati isusu kwaita makomba kuGlenview iopposition. No, totaura nzira yehurumende. Ukaenda kumaruwa kuchiri zvakakaita, kunoita makomba ekuti ukakwira bhazi rinofanirwa kuti riite iro pa 200 kilometers, rinofanirwa kuita kana 3 hours 3.5. Iwo munhu anofamba muswere wese kubva makuseni na8 o'clock anosvika kumusha kwake kuma5. Nzira dziri impassable, asi vana Wicknell vanhu vashoma. Tagure anoti anoda kutengera vanhu maprovinces ese mota. Maprovinsi ese mota madii kuisa mari iyoyo muzvipatara, mutenge macancer machines. Madii kuisa mari iyoyo, madii kuisa mari iyoyo muzvikoro, muimprove. Madii kuisa mari iyoyo kumacivil servants. Tagwire anoita Trabablas, parliament inogara pasi. Yagara pasi parliament, yobva yati iyo okay. Ndiri kutaura kuti mari yekuvakira vari kutengesa tinogona kuiwana kupi? Tinayo, hurumende inayo mari iyoyo. Asi mari iyoyo vanhu vanongova selfish shamwari, munhu anokanganwa shuwa kuti Tagure achafa. Mari iyoyo unoidii yauri kungoramba uchitora? Vakapanana matreasury bills, Tagure yanga asina mari, asina chainacho. Makanzwa Chris Mutanga achitaura achiti aiwa vakashamwari ungadi kutenga maprovinsi ese, because ana Chris power yavo yakuthreatenwa. Vakunyatsotaurana manje kuti iwe wanga uchibaka wakaba neZANU-PF, isu tisi takakupa kuti uwane mari iyoyo. Ndozvavari kutaura. Handiti Mutsvangwa is there, isu hatipo, isu veopposition hatipo, hatitombotauri naizvozvo. Mutsvangwa akati aiwa iwe Tagure uri kutadza here kuziva kuti isu tisi takaita kuti uite mari iyoyo, tisi takakupa mari iyoyo, isu veZANU-PF. Ari kuti isu tisi takati ube, takatarisa tichida, asi tasaona waakutozviita munhu ane mari, wakukanganwa kuti isusu tisi takadi. Wanzi wakaziva kaya karweo kaya kuti ndakakurera ukakura, nhasi unoona. So vanoziva kuti vari kuba, vanoziva kuti vakadhonza budiriro yenyika, vakaiti iyo havadi. Ndoutsinye hwavainahwo vanhu ivava vekuti vakadhonza budiriro yenyika vakati ngaisabudirira. Vanhu vashoma ivavo, vanhu vashoma. Holi iwe mufana unogara kuno kumusha kwako, unoziya kuno kuZimbabwe kwako kuti ndo kwako. Iwe wozonzi iwe wagara muSouth Africa uchakwanisi kunosvika kuZimbabwe nei? Nekuda kwekuti zvinhu zvakamira manyama amire nerongo. Zvaitiswa nevanhu 345, zvaitiswa nevanhu 345, zvaitiswa. Unoziya nyika yedu iyi yainakidza. Taenda kuChristmas kumusha mudhara, tichinosvika patownship paGrowth Point tichinorowa, ndo pakabuda katuyatwe kunzi boys the smoko, tichirova pasi tumasmoko tuchimbumuka kudaro. Iko zvinezvi kana huku haisviki patownship pane nzara. Trabablas, hurumende, maparliamentarians abvumira kuti tiri kuda kuti tishandise 88 million kuvaka Trabablas. Munhu wese abvumira kuti tiri kuita 88 million. Now IMF yakatipa mvumo yekuti withdraw, tivake nzira, madhamu nezvakadaro. Takapuwa
I think 851 million or something, my special drawing rights. Chikoreti, but tanzi isusu tinogona kuaccessa mari iyoyo. Mutulisi Ncube ndiye anozviziva. Aona kuti Trabablas yapuwa Fossil Construction Company yaTagwire inoranwa nemumwe anoti Obechi Mutsa anga ari CEO wake. Akaita kuti unoziva pachena kuti akribitse imi munonzi izvi zvapuwa Tagwire. Okay, 88 million yabvumwa. Ndomva zvanzi izvo ne-fossil fuel. Isu tisu taakuvaka, tiri kuvaka nechikwereti hurumende inozotipa, because hurumende ndiyo inogaranta inozotipa mari yayo. Perfect, hapana chakaipa. Ngaisumuke project hapana. Ndova Tagwire yaenda kunotora 26 million kuma special drawing rights kuya kwaanoziva kune hard cash kwa IMF. Ichikwereti cheZimbabwe. Ndomva mari iyoyo yanzi taakunopeya deposit yekufossil fuel. So as you can see, Trabablas here cost yacho is not more than 30 million. Okay, vatora mari yaya ndomva vapeya ana Tagwire. Vapeya ana Tagwire. Handiti iwewe kana ukaenda kunotora tomboti waenda ku I don't know mashops ari ku South Africa. Waenda iwewe wanotora furniture yanzi iyo 20,000 rands handiti. Chikwereti chako 20,000 rands. Wouya iwe usikopeya deposit ye10. Net effect handiti inoreva kuti wapeya deposit ye10 wasarwa nechikwereti che10. Yes. Because wanzi iwewe tiri kutengesera furniture ye20,000. Waenda wapeya deposit yawapeya yobva yanzi iwewe kwasara 10. Zvino kuna Tagwire kuna Mutulisi Ncube vakaenda unopeya deposit yekufossil construction vari kuvaka Trabablas. Panze pekuti ibve pa88 million isvike pa68 million yakambva yakwira ikaita 114 million. Deposit yacho yakukwidza mari panze pekuti rudhuse yakukwidza mari. Ndo zviri kuitika. But manje problem iripo ndeyekuti accounts dzehurumende dzinotofanirwa first kubvumiranwa nevanhu. Isu tinobvumira through our parliamentarians. Saka hurumende accounting yayo mutemo, kungoita zviri pamutemo, nekuti tikaita budget maestimates, tiri kuita maestimates. Kana tapedza kuita maestimates tinozosvika pekuti tinopasa law inonzi Finance Act. Finance Act yaikabvumiranwa, maministry abhidha toda chakati. Ministry of Finance yazviona yazvidzorera, vaita mameeting zvapera, zvanzi okay fine, izvi ndo zvinoda kufuna. Tinoenda kuparliament tonoti ministry yeagriculture inoda chakati, yedefense inoda chakati, FD ndo mari dzavanoda. Tomva tati okay, kuti pasaite chikiribidi, tomva tasaina, tomva tati tapasa law, ndo inonzi Finance Act. Hurumende yochitanga kuspenda according to my estimates of expenditure aya. Saka ivo vakaenda vakati okay, loan yehurumende yatiri kuda nefossil fuel 88 million. Saka kuti ti exceed tiende pamusoro pe88 million, tofanirwa futi kudzokera kuhurumende. Hurumende yotitaurira kuti ya taakupasa futi kuti loan yanga iri 88 million yakuenda mu114. Mutulisi Ncube kuti ndine power rekudaro. Yes, une power rekutora from the special drawing rights, une power. Asa una power yekucreata chikwereti kuhurumende, nekuti hurumende ndisu vanhu tese tiri pamwe chete. Taxpayers money ichapeya chikwereti ichocho. Chikwereti panze pekuti isu titi tapeya deposit 26 million, tapeya deposit 26 million, 88 yaya inofanirwa kuchidzika ne26. In Tulis's accounting 88 million yakamba yakwira ne26 million deposit yakapeya. Ichitsola batsola hamuzinzwisisi, vanhu havazinzwisisi maZimbabweans, but mari iri kutsengwa. Mari iri kutsengwa, varume ava vari kutsenga mari. Saka Garwe pane chaakatsika kutetena mari yeZimbabwe. Ndanzwa ini achiita interview aina Jacob Mafume achiti toda kukugadzirirai pekutengesera.
patoda kugadzira pekutengesera tarisaimo nezvatakaita kuMbare pakatsva Mbare paya musika. Hurumende yakavaka a new place. Ndara new place iya pari kudyiwa mari. Ari kudyiwa mari kutetenwa chaiko, chete kungoti mfana wakaita wakaramba kurayirwa namukoma wako ini ndakati uya kutetene mari, ungadai uchi broadcaster uri ipapo mfana uchipuwa $100 per day. Aiwa, takazviramba. But Aiwa, tinomira nevanhu. I was saying, I don't know if you can land in the next 3 or 4 minutes. Kapane, another guest who want to speak also. Yeah. Regera guest ya pinde ndataura chokwadi ndingatozidambuke tsinga nekushatirwa. Regera pinde wole. Thank you very much. Evangelist, you can come through and share your contribution. Thank you. Thank you, Ngomaji. Yeah, how are you, DJ Wally? No, I'm good, and you? Yeah, I'm good. Thank you for bringing this, my brother. I don't know him, but he was speaking a lot of sense and very valid points. Yeah, I'm Ngomaji. Yeah, vakona chaizvo zvokuti nyika yedu de haikwanisa kufamba like matsananguro vanga vachiita ayo tisina maproblems esai, tisina kana mavhenda anokwanisa kubhaniwa because hakuna zvoda vevhenda, because there are a lot of things that people do in life more than vhenda. Saka kuvhenda kuritoa vanhu kuya hakusinyaya kuti vanhu vari kuita by choice. It's all because people they are being forced. Is the only alternative inenge yatisai munyika medu inogona kuitika kuti munhu atsvage mari, and it's now painful because taura kuti vazhinji eZimbabwe pese pawafamba angai muroad chaimo, let's say kubva kana pazengeza 1 chaipo kana pa2 straight wakananga nezengeza 4 kunosvika ku C junction, road dzese kwazara vanhu kutengesa. Yes. And what is painful is people they are selling the same things. So you cannot have a country like that. And these things is being deliberately created. It's unfortunate that mukoma wangu angataura zvinhu zvine mapoints zvine valid, but unfortunately we don't have a listening government. Number one, we don't have a government which have got people at heart. Number two, number three, we don't have a government which is a government because of people's power. They don't care. Nosaka vachiona kuti vari kuita aya mabhabha uye vari kuita kuti vari kubhana mavhendors, vari kubhana kutengeswa maybe kwemabhero muCBD. Haisi nyaya yacho iripo. I want you to share something, TJ. There is intel yavange vainayo nenyaya yerevolution. Ndoda kuti cheke kumashure vari Chamisa send paakasenda patachiti kwai in July. Yes, you can continue. So there will be disturbing them. So vanenge vane information iyoyo. Saka it's a way of trying to block that revolutionary vafunga kuti ichauya, and the revolution the only option I want is that normally my revolution anotanga ma demonstrations anotanga mtown medu mharare anotangiswa nevanhu vanonga vachita chivhenda. Urikuona pane picture yavo. Yeah. Ndo saka vanya be I'm telling you, there's something that is coming and they know it. But unfortunately, when vazhinji vanenge vasina this information haisati yasvika kwavari. But this is the plans dziri kuitwa nevanhu vari kuda kusunungura nyika. Because for now, government atinayo baba is not a government, because a government is something that is been designed by people. The president that we have was never chosen by the people. So as for me, I cannot even say we have got a government. We've got a cult that is leading us. This is the truth. A guy who's there because of power, a power of Amari, is there because anoziva kune makey epfuti anoziva kwaanoatora. Ndosaka ari president. If he didn't have those keys of Amari, angada asiri president. Saka this is the problem that way. Saka it's a strategy they are trying to block. It's an counterintelligent. Vari kuziva kuti mademonstration mazhinji achaitwa nevanhu vanga vari vachita vending. Zvichitoda futi pamwe vane ntoo vanogona pane vanhu vatengesa futi
kana madhiri zvazvichirongwa nevanhu kuti vachapinda sei vanhu vari kuvhenda, then votanga kuita marevolutionary so serious mutown muHarare. So they are trying by all means to block it before the time. This is the goal. And because government they don't care about people. Why? Because they know they are not there because of people. They are there because of the key. They have the keys for the armory. Saka vana basa nevanhu everything yavari kuita hainei nesu, hainei nevanhu kuti vanhu vari kutambura sei, but they can do whatever they want to do. But one thing I want to tell you and I want to promise people of Zimbabwe, when God's time it comes, it arrived, no one will stop it. No one will stop it. Even Mudara Mugabe akambozama kuti zvakaita zvikaramba, and God did not allow us to get the independence through Vana Mudara Gezai, because it was a ZANU-PF which was going to give us a liberation. And we know this is the truth. There is no true liberation that is given from within ZANU-PF. That's the truth. Them alone, no. So God could not allow it. So we need something that is serious. And another angle with I had to take it to the heart with a pinch of salt. Let me say it. They are thinking they are blocking what is coming, but they are doing it favor. Why am I saying so? Let me say this, DJ. Zvimwe zvinhu zvachitadza kuti munyika medu tisunungurwe, tive nemademonstration anosunungura nyika zvechokwadi, inyaya yemavhendors. Nyika yedu yazara vanhu vari kuzviitira. Pakanzi varoda kudemonstrate for 3-4 days, vanhu vanotanga kuti techidlei, techida sei. They continue to want to come in town kunotengesa. Vanhu vemakombi nevamwe futi vakambobhanawo futi, so that kana pazonzi taakuita this river, will be at the same time on the same body, on same mind, on same spirit, because hakuna nenga ane excuse kuti nicharo. Hello, evangelist, can you hear me? Yes. Yanga chibreaker mama nyarara ndasiri kukuzwa. Yeah, no, but there's somebody who's trying to give me a direct call, so I'm blocking. I'm cutting the call. Oh, okay. You can continue. All right. So that is the issue. Thank you for this live show. In that angle, not that I'm celebrating. I feel for my brothers, but because of Zimbabweans, we are selfish. Zimbabweans, it doesn't care to neighbor and ZANU-PF has managed to divide us. So ZANU-PF has division. Soon after all, they divided in the they managed to win that one. Bakapeta, they divided against the opposition of ZANU-PF. They managed to divide the country. They could remain in power. Then they divided right now at the Chimaji. Avama, Zulu versus Makaranga. You see the issue. Then right now, Vanga divide Nemaleba Edu, Kana Iwo Nebasa Rukubadara. Kudarikaro umwe uchita business uchifamba, you don't care kuchema kuita umwako kuti vakomana zvinhu zvavo matibata neti demonstration zvitinakira, vanhu vanoignora. Vanhu vanga vachitengesa zvivafambira, vakapinda mutauni vakahaseka, vakataka $5 mangwana same thing vachidaro. So sometimes if it is closed, maybe it is God's window, say the spirit is God's wisdom for us to be closed. They are doing good, but they shall see when it comes to it was like motivating to give the reason and the cause for the people to have one unity, one accord. Even even the way how they are distributing those cars, they are being distributed. It's a spirit of divide and rule. So this is the problem that we're having. So sometimes I think it's right. Now we need to remember, people are supposed to be, but God has said He did not allow it because they didn't have a genuine reason for making the country to be too reparted. It was just a fight. So God did not allow it. But at the same time, once we start my position, that will never bring a liberation to revolution in the country of Zimbabwe. So it's a blessing in disguise. So that let's go into this. So what now?
Now you've been banned. Because right now you cannot go and say kuzengesa. Kuzengesa kune kwakatozarika baba. Zvakataura kuti jeuri ukabva unohatsitsi mwana mai wangu. Ukabva apa kutsangira apa zvengeza pafopa gomba paya. Unosvika kubana si junction kutengesa chete. Vangave vemasofa, vangave mibhedha, vangave mazepinix, vangave matomatisi, vangave muriwo, vangave mabhero. It's all over. It's no longer DJ. It's no longer good. You understand? Nyika atingave nyika yakadaro. Zvofamba zvakadaro. Ndosaka chinoti vanhu vazhinji ndisata dzimevha yakwira vanhu vakuromba. Munhu akurombera musika wematomatisi chaiwo chaiwo. Musika wemazepinix. You understand what I'm saying? Unozari kutauni ukaenda muna Robert Mugabe. Na which one this street Robert Mugabe na Jason ndo masita ari busy stereki iwa yekuti chero ukasvikana kofu ukasvikana 12 usiku unofunga kuti pamwe ma8 manheru ma7 manheru makazara vanhu vanoraramo machembera karara makorido mamia vanobva nodombosha vakuyakwiya because kuti auye apinde achibuda mutaona zviti nemari anongouya nezvunhu. Do you know what they are doing? Akauya muchembere anozouya zvochinjwa man after 2 days kuti anogeza koya umwe achiane imwe order zvinonzi zvasara. This is the way how people are surviving. It's not a country like that. So such people say, okay, let's go and demonstrate. Avadi vanoda kuramba vachirama verticalize. Saka sometimes it's a blessing from these guys kuti mabhanura vaitwa. As much as we don't like what is our county is doing, me I don't call them a government, it's a county, because they are not the government is people. It's oriented upon the people. There are no people there that choose those guys. So that's what I'm saying. That is all what I wanted to say. We need to unite for the purpose of course. Zimbabweans must not be selfish. Kana zvako zvichikufambira usati wewe hey atuye unoona vachiti DJ Holly tiri kudai paground munongotaura. No, we cannot all of us be in the ground. Tinoda vamwe vanhu vakaita semi kuti information inenge ichitospreadika kuti pakuti zvakati vana chatufawo vana ninga. I don't know how can God. We are praying for the spirit of unity, for the spirit of one purpose, so that we can have it to unite. Maokombe mawindi ndio mamwe aivhaira vachiti tinoda kushanda mawindi. Saka tichaona kuti vakabhaniwa vachaita sei. Vachati nzara kupi nzara inenge yakurova 24/7 1-31. Saka at the end of the day tikarwadziwa zvakasimba tichabatana. Saka pain will unite us. When pain is enough, it will make us to be united. Right. Thank you very much, Evangelist, with your contribution. Mdara wangu muchiripo ere, Mr. Whitehead. Ndiripo. Muri kuinzwa conversation ka 5 minutes zenyu and then we close. Toma tangopa mukoma G 5 minutes dzawo and then we close. Okay. No, danza wakomana vari kutaura. Chinhu chinofanira kuziva Zimbabwe. ZANU-PF from 1980 vakaona kuti vakapinza vanhu mupoverty mukushaya vanorarama, so they created poverty right from 1980. Poverty ndio vanhu kana vari mupoverty unova controller, une nguva yanoti semunhu akachengeta huku ukangoridza kagaba dzinouya dzichimhanya dzisizodya ipapapo, but hazizive kuti iwewe wacho auri kuzvidaro hausi kuda kuti nekuti uri kuda huku, uri kuda nyama yehuku, ndo zvaunoda. So ZANU-PF, if you look, even the war veterans, I'm responding to Mkoma Evangelist. My war veterans were subjected to poverty from 1980. But each time when I'm Jiba, when I'm Chimbuido, each time you are no supporter ZANU-PF. Because vanenge vachitaurirwa kuti aiwa uyai tikupe zvakati, uyai tikupe zvakati, muchaita ka-advantage apo nepapo. So they are being controlled because of poverty. Vanhu veZimbabwe, they are controlled because of poverty. So our economy will never grow
as long as ZANU still uses this strategy. Nyaya Garwe Arui is putting people to the corner just in preparation for 2028. It's very true. Nemukoma wangu ari ku-UK ari kutaurawo kuti they want to move people from the cities kuti vaende kumaruva. Kumaruva anoziva kuti munhu wese ari kumaruva vanomucontrola. So there will be all of them, they will be harnessed kuti garai apa musi wekuvhota tinokuitirai zvakati. So they want to move everyone from the cities to the rural area where there's a control. Yeah. So for us, for Zimbabweans now, ngavarambe nyaya Garwe. It is true, zviri kutaurwa futi apo kuti it's a blessing in disguise. Because vanoziva kuti maningiri mavhenda kana pakunovhotwa vanovhotera opposition. Now how do we do away with that? Tovaisa kumaru. Also true kuti mavhenda kukanza hande kuma street vanoti mandosiya matomato angu ndiona aora. So they relax. So this is a double sword approach. Inogona kuvakuvadza ivo if our people are properly mobilized. Kuti kana vavaisa pazati corner kuti vabude, they have to break the chain, break the doors. Voenda kuma street. That's why ndataura kuti this time our people must see what other countries are doing. Despite the hard times, Mozambique was using the army, the police, but the people demonstrated, yes, people died. And that is the ethics of the struggle, every struggle. Chero mwana kubereka chaiko ukawana mukadzi akabata akaruswava pasina ropa padhuze naye abazi mwana wake. Mwana achibereka kunotobuda ropa. So for us to have a new Zimbabwe, we must be prepared to shed blood again for the fourth time. Takasheda blood during the war, Kukuraundi, 2008, 2017, 2018. Vanhu vachingouraiwa neZANU. I've always said ZANU is a cult. It's not a political party. A group ye Mondi. There's nothing else they know besides killing. That they know better. So Zimbabwe, wake up. This is your time. Wake up. Rambai, Chinchagarwe, Rambai. No one should be moved from the streets. Fight, because that's where your survival is. Fight. I call upon all Zimbabweans to rise. Sukumani lonke abantu beZimbabwe. Sukumani. Khangelana amanyamazi utenzani. Ngenani ezitreetini. Lale. Lingazakeli namhlanje amatamatisi eliwathola nzima. Ligcwele umhlaba wonke liyathengisa lisesiphila vele umthwango waphuma at one of the videos esithi khona we have created more than 100,000 jobs because of the informal sector. What has changed now? What is it that has changed now? To say, no, we are now banning this, we are banning that. That's the informal sector we are boasting about.
So because we are going for elections now, we want to drive everyone from the city and subject them to poverty so that you control their mind through poverty. Let's stop that nonsense. Yes, I'm not at home, I'm in exile as I'm talking, but those at home, please stand up. Yeah. Sisekele ukuba sisethusela usuku zonke sihlale singabantu abangaphandle kwelizwe masigore negore tinobuda kunze kwenyika. Nobody coming home, everybody's going out of home. Musha wababa wakaita seyo unotizwa nevana pane chi kana chiri chitokwani ngatiinde kunotsoka mapostori vochinamatira chofa chitokwani chodzokera kumusha. I thank you. Thank you very much I'm for that submission. I'm so happy. I'm becoming emotional. I can see how Zimbabweans are being treated by this regime, this cult government. It's so painful. I thank you. Thank you very much. Komaji, your last 5 minutes, then we close. You know, we are. I'm so sorry. Wise uti ngizukuhlunga kakhulu ukuthi abadala bayakhala bakhalela ilizwe lawo, which is being messed up nevamwe vanhu vakangofanana nesu vari muZimbabwe. What we need as Zimbabwean is unity. Vachamisa vakativo ngatiitei citizens movement. Citizens movement haina party yayo. Kana party chizoitika inozoitika asi paitwa citizen movement. Tiungane towards one thing. Tikati isu ma electoral reforms anove anotaurwa nevakawanda vanotumwa neZANU-PF kuti taurai nenyaya yema electoral reforms. Ma electoral reforms hatichakwanisi kuti aitike neparliament yedu iri compromised. Vanhu vakasara vetriple C ndakazvitaura kudhara mukoma Holi, takataura iwe neni, iwe uri journalist, hauzove partisan, hauzogoni kuti utaure politics. Asi tikati isu vana ava vakafanana nakomanda. Komanda ari kurwa muhondo ombva asumudza ruoko ombva ati battalion yake or whatever vari kutungamirira kuti mirai, makatarisa muwengi, mirai, stop, ngatichinjei direction. Munoramba here, munoramba here, munoti harigani mbonoenda nesaidi ratiri kurwisa timbonzwa kuti vakamira sei. Ndo zvakaita vanhu vetriple C vakasara muparliament. Kwandiri ini zvangu, kwete vamwe vanhu. Komanda Chamisa akati ngatistopei pano, ndombva asignala kuti ngatimbodzokerei mumasure tiende so. Vanhu ndombva vati aiwa vakunotamba neZANU-PF vakupinda vakati no toda kusupporta democratic space. Takazi kana zvikadaro hapasina army, kana zvikadaro hapasina discipline, kana zvikadaro hapasisina respect. Saka ini ndinofungidzira kuti for the first time maZimbabweans tanzwa, we are actually going through. Inini I'm a bit lucky kuti I spent vafana vakawanda vapinda mumadhorobha kana kuti vapinda, saka vapinda mutown. Hello? Yes, hello, I'm here. Yeah, vapinda mutown ndimo mune a lot of activities happening. Vanhu vakawanda vabva mumamisha vauya mutown. Vapinda mutown, hurumende iri kuda kuvadzosera kumamisha nekuda kuti kumamisha havana information. Kumamisha ndiko kunovhoterwa ZANU-PF. Even ikawina ne1 inenge yawina. Pane pamwe pavanoita concentration kwakafanana nekunana Uzumba Maramba Pfungwe kwekuti unoshokekana kuti ko vanhu ivava vari kurarama sei vanoramba vachivhotera ZANU-PF. ZANU-PF ipati tinozvinzwisisa, asi ipati yatadza, ipati yafeila. Yafeila nekuda kwekuti ukangotarisa munhu wese ari kudiaspora. Munhu wese ari kudiaspora. Zvakangofanana nekuti mune musha wenyu. Pamusha penyu pamuri vanhu vese, vana venyu vese vari kuma next door neighbors, ndoko vanogara ikoko. Zvinoreva chii? Zvinoreva kuti pane chiri kuleka muno mumba. Saka zvakangonaka kuti tidzokere back tichionogara pasi nababa titi chii chiri kuitika. Kana isu tichiziva chiri kuitika, ngatitorei action. Action yatinotora
Number one, ndekuendesa information kuvanhu vari staffed information. Kune kumwe kwekuti hakuna information inosvikako. Havatozivi kuti kuna Weekend anoba, havazvizivi kuti kuna Tagure anoba. Even vakaziva kuti anoba, which havazvizivi. Havazivi kuti abira ani. Vanongoti ivo kana vakauya nemarori avo anatino Machakaire vakaenda nemarori avo akazara nezvinhu. Vakapa vanhu vakadya chicken in for the first time. Chicken in yaunzwa kumusha. Havaikanganwi ZANU-PF nekuti atsenga chicken in for the first time. Saka izvo ndo information yatoda kuti tiendese vanhu vedu vainzwisise. Vanhu vedu vakava well informed. Hondo yatinayo haisi yekutora pfuti. No, tinoda kubvisa hurumende in a democratic process. Toda kubvisa hurumende in a civilized way yekuvota them out. Kwete yekurovana navo yekuti tinoda kuti vamwe vanhu vanoti ngatitsvage pfuti tadaro. Izvo zvakapera nehondo yechimurenga. Hondo yechimurenga yakasunungura vanhu vese, asi vanhu vashoma vari kumonopoliza hondo nerusununguko rwedu. Tinoda kuti tivabvise zviri pamutemo, tovabvisa zvinobvumirwa nepasi rose, tovabvisa zvinobvumirwa nemunhu wese zvake anoziva nekufunga nekurarama. Toda kuvabvisa in a democratic manner. Toda kuvabvisa nevote. Toda kutaurira vanhu vedu kuti tivavhotere vabude sei. Kana vanhu vedu vakazvinzwisisa, kana vanhu vese vakazvinzwisisa, saka isu tiri kudiaspora, isu tinombowana mukana, isu tinombowana mukana wokufema. Ngatirambei takashinga this time. Ngatiudzei vanhu vedu kuti hurumende iyi ngaibve, nekuti vanhu vashara kumamisha vashoma chose. Vanhu vakawandira mutauni, mumadhorobha iko zvino manumbers akwira. Asi akwira vanhu vasina mabasa. Ndosaka muchiona kuti zvanga zvichitaurwa nevamwe mukoma vachiti ukabva ukaenda kwamakoni unoshaya kuti chii chiri kuitika ichi, ari mavendors chete. Ukaenda paAquatic Complex the same thing, ukaenda paChikwana the same thing, ukaenda kwamachipisa the same thing, ukaenda kuGlenora the same thing. Vanhu ivavo vawandisa kudaro, vazhinji vavo vauya vachitsvaga mabasa vakaashaya, vakati ngatichiite zvekutengesa. Holi tasara tiri tuita peers. Yeah, Wangwaisa, my last contributions are, and then you are on the last 5 minutes. Anyway, so ini ndo kufunga kwangu kwandinoita kwekuti hurumende yedu inoda kungobviswa nenzira dzakanaka, inoda kubviswa nedemocratic way yekuti international community inotisapota, regional community inotisapota, African community inotisapota, munhu wese anotisapota. Hatingaiti zviri barbaric, tofanirwa kuita an organized way. But what we need kuti tistope the jinx, break the jinx yema-rural areas, tinofanirwa kuvapa information. Tisati tavapa mari, tinofanirwa kuvapa information. Kuye kana vhoti yauya, zvinenge zvakanaka kuti vanhu tidzokere tese tinovhota. Seizvozvi tinoziva kuti plus or minus 7 million people are in the diasporas. Vari mumadiasporas imomo. Mumadiaspora chamakanakira ndechekuti taona democracy. Tinoziva how to practice democracy. Tichiziva how to practice democracy, zvakafanana nedissemination yeinformation yamunopa DJ Wally nevamwe venyu futi vari mumedia fraternity. Hamumbozivi kuti muri kubatsira nyika zvakadii. Vanhu vanoscrambla kuda kuenda kustudio 5.5. Vanoita they scramble nekuti vanoziva kuti muri kurwa hondo yenyu muri ipapo yekusunungura Zimbabwe. Vanhu vanoita listen. Munhu wese anouya nenegative, anouya asi muri kurova basa rinotyisa. Muchazozviona one day makutaura makatarisa kumasure, Zimbabwe yanaka, moziva kuti this is my part, ndo part yenyu. Ndinoda kukutendai zvakanyanyisisa nezvamuri kuita. Ndoda kukutendai nekupa matopics ari relevant, matopics ane udzamu kumhuri yeZimbabwe. Rambai makadaro mukoma Holly. Thank you very much. Thank you very much, Mkoma G, for your time.
Right, mazvinzwira mega. My live stream angu normally nowadays I want them to make them very short, 1 hour to 1 hour 30 minutes maximum. And musakanganwe, tonight we are having a very special guest, Honorable Daniel Molokele. Molokele, yeah. Molokele. Tichange tinavo on this platform, but tichange tichiita tiri paTwitter yakunzi X zvamanje manje, and ndo patichange tichiita the discussion. So you are free to join in the discussion ipapo. Ukangosvika paTwitter pako, just search for 0.5 Creative Studios, and then you see 0.5 Creative Studios with a blue tick, and then you follow ipapo. 8 o'clock padzinokwana wojoina in the space anditika. But kune avo vasina maTwitter accounts, don't worry, tinenge tichistreama futi paYouTube panapa anditika. So tell a friend to tell a friend kuti the inside storm yakuzobuda pachena kuti muzvinzwire zvizere, the division within the CCC, the parliament disorder zvakutsanangurwa nevakange varipo vachizvichitoitika anditika. Chaos in parliament, confusion in the CCC. Join Honorable Daniel Molokele as we break down the events shaking Zimbabwe's opposition party. What's causing the disunity? Who's really in control? Anditika. So ndonyaya yatiri kufamba nayo nhasi manheru na8 o'clock. Make sure you subscribe and hit the notification bell kuitira kuti every time patinouya on this platform munenge muchita sei muchiziviswa anditika. Thank you very much to everyone who has been watching. Isaac, I see you. Molin, Mutanga, Mkomashingai, Tandi Wendlovu, Gogo wangu muri sei. I see you guys. Thank you, Evangelist, for your contribution. Thank you, Comrade Whitehead, for your contributions. Table Mountain Records, West Side, thank you very much for your support, for your contributions. Thank you guys. Thank you everyone who has been watching and who has been commenting. 0.5 Creative Studios, Sisigamu, thank you very much. Maud, thank you. Makawandisa. Thank you guys for supporting. Thank you for being there. 4.5 Creative Studios. I'll bring updates ya Comrade Nyoka Mabunu maybe later today. Let's support Comrade Nyoka Mabunu because zvinhu zvacho kwazvakusvika akusisina kumira mushe. Vanogona kutoshaya maloya and ZANU-PF inogona kutovatora vakaendeswa kuZimbabwe. Iwewo ukasabatsira. So kindly donate even £2, $1, US, 10 rand, whatever amount that you can. Let's donate pa GoFundMe iripo iyo anditika, and let's save Comrade Nyoka Mabunu kuti vaite sei vabudewo anditika. I will come na General Story with a full update tichikuzivisa kuti zvamira sei uyezve zviri kufamba sei anditika. Thank you everyone for listening and thank you for watching. My name is DJ Oli and I'll see you in the next video. Nesa